chirifano si chimbonzwawo nyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena ndizive saka makamumeta sei chibaba? uri kuona kuti chimufana wangu ka ipapo manje pakange pasina 2 weeks kachikomana bhigi chichabva mukushandura mvura kakuita krango mufana wangu ipo paipa inini wofutika ndaa ndichangobva kuyunivhesiti kamufana wami. Kuyunivhesiti waita ikoko Sauro? Asi ndiwadhisha chikafu kana kudhainingi kuyakuya katoti ndiwayo chibaba chine chinonga zvigubhu zvepurasitiki chiyachiya chichinopinyora. Mufana wami unondisaizewe kana ukanditarisa kudai somufana wami ka ini ndinorema kana uchinge wazogara mufana wami. Noziya gore iroro ka ndopandakazozvionera ndega manje kuti ndikudanana negarinya apa ndopanda ndisina zvandandakaita manje. Icho chatakakukanga chibaba baba. Ezvi inzwanzwi yakanga ndakazoita mufana wangu. Yesaya wakaziya sei kuti ukula zataipi yenzenze? Uri kuona kuti ndakamuka ndiri pavha waiziya ndikabva ndasunga ndudu. Chibaba hamuna kupota kuti nyaya yakatika muchenge kubva kuvha here apa makoti chiiko imimi? Iwe mufana iwe geta weipfutseki wazvinzwa ka kana vanhu vachitaura ka nyatsoteerera yanditika wakambondinzwa ndichitaura zvekuenda kuchikoro kupi inini one day ndichakubholonja mufana iwewe. Ii chibaba getawe manzwa ka munora mwana wenyu muradha wamakararira usiku hwese muchifambira nyaya maiziya ndateerera manje chitaurai makabva maita sei? Wangu masini akazoita gwanbhadhi mufana wamo waiziya gaya katakazopinda mugomba kari kekuseni waiziya ka saka mani pakange pakaipa ipapo ndobva tadipedu paipai ndobva tatanga kuchera mufana wangu takachera rafu mufana wami kusvika zvekumapasti 1 dzekuseni waiziya usiku hwese takararira tichingochera chete mufana wangu. Kuyunivhesiti mabva manje apa mama akutaipi yemaini maiziya hazviriko futi saka makabva maita sei ipapo chibaba muri kumainola? Wangu panorohwa munhu wangu kana wachinge wazogara pana pawaiziya unoziya ndakangoti tichinovhura dhowa sekuri ipapo mwana akabva ati bherengendeka kudai so kunoswedera padhuze pangu akapfeka zvake wigi waibata ndopa akabva anditi muromo gaya ipapo ndobva ndakuda kutoita sei pedu paipai ndakada kunomubvisa topu kapedu paipai waiziya asi kuri ndopa ndakazvinodai so ndikutoona kutoti ndiri kutorova muromo vamwe tsagamani vakange vaita sei vaishanda mubhusha remo mugaya apa anga akapfeka uhitika saka ndiyo yandakaona kunge wigi waiziya ndobva ndaona kunge chibhebhi pedu paipai gaya. Apa ndopa mazitaura banga manje pamasine yese munosasaka apa mazitaura riyazi manje saka makabva maita sei? Pakaipa asi kanorisa migration kuti ndakanyatsosvikira bhobho akandivharire panze here but kanozochamuka manje kamodza kaikai plus nerhabha kaya ndakasiyanda sasa paipai safi bho but zvakangofanana izvi hakuna tibi remhuru maiziya saka nherazi ndakanorowa ataki. Vakabva ndobva wazotinakidza manje watakarara kapfeka chimukadzi kwekunhengo. Asi muri kufunga ndiri kukunyebera here kungoti ndasiya foni yangu kagumba ndaenda kuratidza picture yacho naka ndakantora picture akarara soka anga akabarira trouser rangu aona akabva apfeka shiti yangu kwakunyatsoita takini kwakuisa screw band pakadaro ipapo munoti ndaiita usei nini ndakangorara ini. Vakadzi vanodherera mani ari wangu anenge anditira kaunhu kakaora kudaro ikako ndonyatsomuzora mucheka 1 wekuti ega anotaura kakuti sori yenyu didi ndakubvisa hembe dzese. Namukoma ndosaka muri mabora ngoma hamugoni kumbanda vakadzibhoka vakadzi vanongoda kamwe kasoft touch maiziya maoko enyaya anenge amakanika iwayaya mukoma munoti mukarova munhukadzi mbama anopona here. Ininika maikurungu andiziva kuti niniti handitambuyeo handiitika handitombotambire that fucking nonsense ndakatogomudza kuti ukangondonyima chete you sit on the nose like tobacco so aitongoti akangonzwa chete enda pakamotangu nisani 1400 ka yandaifamba naye mazuva ayo ka aibva atongokwira pamubhedha ndombozvidereni zvekunyengerera munhukadzi. Unganyengerere munhu wakabvisira mari ndokupusa kaikoko. Imi tumadharaini saka mukureva kuti kupa kwandinoita bhee wangu rudo kupusa here makurwadziwa kane kuti ndini ndakagwina yellowbone vegas 1 remusodhoma munomu. Bamnini taurirai pasi mani munoti makisa imimi makudhibha here kuti ndimi mufundisi mudonho rineri. Yewe siyana neni wanzi wakasibinechi
unenge mwaka kusandiremekedza kawinako so papaka ndikufunga kutombotengesa kacheche kayakayaka ndimunovhura kana kabhizinesi maiziye. Ipapo unenge waona manje chikomanaka tingatamidze zimba zombe hombeeraira kudaro imari kaiyeyi. Saka kufunga kwako nhaive kaofisa kepasi pemoto kaCID kemadzomba ndingaipenyorese mari yekuchechi yeyi. Imba mudiki taurire pasi mani. Kunditsiura uku let's hope ndikamwira kachecha ka hamusuzodawo kana zino. Zino ndagara ndoridazve but ungabva wataurisa tiri mubvawa kudai here hanti unodraw attention. Handakana basa nazvo ini amani titengerewo doro timbonwa kana yakomana doro ishoma. Iwe chikomana haikona kudherera doro chidaro handiti wanzwaka unoita manyoka panapa kuita rupazho panapa tikakurawo watimesera bhawa rese panapa. Ishoma iri anyway ngatipedze tiende eduka vamwe tine vakadzi kakudzimbawo kuti asiyana nemana blazika nanagarwa mutori humburu kwakaimi kana kuti titi ndimi pfunda here. Aiwa hakuna majaya akaita semimi. Iwe zvine basa reizvozvozvo handisi humburukwa ini humburukwa ndigarwa. Iwe ndine bhebhi kai manje ka unenge wakuderedza kutoti ndichigarwa kabhuzi apo kapa kuti ungazoda kutora ambuya kwaya handiti asi hausi kuziva kana kuti ndinichi ndoda kubanda paipai. Izvozvo zvazvenyizvo humburukwa dzevanhu pfunda kandiende zvangu. Wana mkoma kwa makaita kuwata mawaniko musade kuti zwa baba shede. Iwe kuwatama kutodini ndada kuchibanzura bakani kitakuru wana nhumba yochere nini kita todini aiwawo ibva yapa kwaimaita kumuti makasimba chero wamanyopora wapwere makaita kugodama. Makandinyadzisa mukoma apa ndipi munozvita nenge munokonesa kurowa fani diwi. Iwe kutsemura ndotsemura bakani asi ndomamisira munhu paribeba wazwa waida ndimamisire chinombayo ndiribe kunyepa bare iwe kuti dadza wabambo mwana wauye ukaramba takazokona makupapara pasino magogo muchitiza maifunga kuti kachiri kashangwe kakanombako kamaendoro anopotoka chikusiye makadando manje randimba kamuchatodini. Mukoma chingekona kakunyepewani kuti ndaitizaba lemanyiro ode yange yasvika kubva kuIsraeli aya ubwodo urabwodokera nakapusa wakaita kupesuka uchita kiendapo kokuzobwodoka manje kwaihe nomba ndiye akaramba mwana haiwe iwe chere zvenyizvo mazvikanga mwakamukoma musade kuti taure zvakawanda baba zvangu zvokutodini ndi ndakatiza bambo mwana nomwana wawo chere nini chinyararai mukoma ndikudaba kokuzwai muchireketa wabhurijetika kuita kutiza keke shuwa pamuchato nokucha kubanzuriwa manje uchatodini nokuti munhu akatozopadzisa kurorana kumwana wako naregeka ndiye nhomba wacho yeye futi again. Nyongo yenyu mukoma ndosaka maisanisiwa nozera renyu muchiri wadiki. Kusanisiwa nani ndaiwe lead of the youth bakani shede uyo handiziwe bawe leader wamaguruzi asikana omaungu yamaiswera muchitsvaka musango. Iwe unoita kundonera paigwe iwewe ndosaka kakatiza murume nomwana kapedza kwakutiza pamuchato kachicha kuchowa nachimhasuru haidi hwii idi gogogo ndosaka maizwi nozera renyu muribe mukoma tichiri wadiki. Wati matsabidi ndosaka maka iwe hindei kuchikoro uko korododo wakagarako ipapo ninge munhu ari kubayiwa dhebhu kageze tiende kuchikoro uko. Ndikaenda baini mati ndiri kuda kowanyepa baba kuti uri kuenda ba kuchikoro. Yene wanyepe wakandowanyepa chete ndikubva ndawanyepawo zvako. Nyaya yangu yekutodini wakoniwa kudzasuko bakani uchidhonzera kuti munyatsosona bhozi ndowanyepa maanyawo wanyepe ndinoripe basa nazvo bainiwe handiti wakandirowa kare ukuti wangadokerere kundirera chinhu chibodzi chochere ndati kageze tiende kuchikoro uko uri kutonongwa bakani. Iwe ndichaenda baini. Uri kuda kuramba kuenda kuchikoro kuti uzoende koraura ka ndakubata. Iwe koraura kutodiniko nyararo ndakakuzwa hangu nezuro tiri kuna chitora uko ipo ndaiimba ndichiti kwai mangwana kuchikoro mangwana kuchikoro iyoyo wakabva watandawo kako uchiti kwai mangwana koraura mangwana koraura abe wakapusa nyongoni yakoyi kuti ndingarekenda kuchikoro ndoenda koraura manje nini. Ndizvozvo baba. Haiwe kusadandidze baba iwe chindinyepa sei usiri kudaba kuenda kuchikoro. Iwe vanhu vachindiseka nai chingeko wakutochema nayo ingiribheti kwaiko vanhu vandiseka po takanotiwa kuna nyanhungu uko. Ai
taitiwa tiribopfekeraba vanhu vakunditi kwendiribe chinhuba kwandakafanana noaribe kwandinoka harati manje nini zvinobasa reike iwe tione hedisu ndikudaba saka ulibe mugogule pwitadzo iwe saka uzvitaurireke izvozvo varume soka iwe uda kuzviita popojana handitika uri kuda kuzviita wakapenga stereki unorudziwa runondiitira iwoyoyo wakawana zaunodaka iko zvinezo wavakutiza handitika imi siyana ineni mimi baba mimanjwa ka siyana ineni hai manje nhasi ukangokosina cheteka ndira kuita newe mutambo wakuru wakarara kuhopa handitika ndiri kuda kuti chete mangwana ufume wane nhumbu yematwinza chimwena handiti uri kuzizwa ka Jesus, the devil is a liar. No weapon formed against me shall prosper. Jesus. Yesa, ndingakati murangu. Ndandakati shukari serious meziya. Auteki driving school kugeza maplace timu kana mchinge mazoraga. Kana chida legit driver's license repapo chairo meziya. Tibate isusu. Auteki driving school meziya. Tokisema driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine maisatra zarogara kanota badness meziya. Zokuti chibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zviya. Unenge uchiketa. Zokuti chingosvika uchingorodaiso. Wogotonzibwa. Maofisi zedu ari padhuze meziya muno maharare CBD panamba 2 Robert Mugabe ofisi B2C meziya uyatitaure kana kuti munongobva womva meziya panamba zedu dzanenge sapaskiri nazo apo dzo meziya kana makuuyaka zazokanga kuti road lulu meziya kana kokopina tombotomvera neamana